Kati tenokina mababiri edu tiverenge kubuku ya Daniel. Tunakuraba Daniel chapter 9 kutoka verse ya 1 kushuka verse ya 4. Yes, 1. Zino ne gorere kuchanga Dariasi mwanakomana Aserosi worudzi wavamidia wakanga aitwa mambo woushe wavakadhia negore rokutanga rokubata kwake ushe. Ini Daniel ndakanzwisisa pabhuku kuti makore mangani akanga audzwa muprofita Jeremiah neshoko raJehovha kusvikira pakupera kuparadzwa kweJerusarema kuti aiva makore 10. Ndikarinzira chiso changu kuna She Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera nokukumbira nokuzvinyima zvokudya namasaga namadota. Ndikanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu, ndikazvireurura zvivi ndikati, haiwa Ishe Mwari mukuru, unotyisa, unosimbisa sungano yake nenyasha dzake kuna vanomuda vanochengeta mirayiro yake. Amen. In verse 20, 23. Yes, 20. Zvino ndakati ndichataura nokunyengetera nokuzvireurura zvivi zvangu nezvivi zvavanhu vangu vaIsraeri nokuisa kukumbira kwangu pamberi paJehovha Mwari wangu pamusoro pegomo dzvene raMwari wangu. Ndakati ndichataura pakunyengetera, uya murume Gabhurieri vandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga ndaneta kwazvo, wakasvika kwandiri nenguva inenge chipo chamadekwana. Akandididzira akataura neni akati, Dhanieri, ndauya zino kukuvigira njere nokunzwisisa. Thank you. Bishop Vazi Shukurao. Tigari pasi. Notena Mwari ne nyasha dzavo dzavanotitira nekuratidza mukati muupenyu nokurarama kwedu kuti tikwanirisirwe Mwari chavakada pamusoro poupenyu hwedu. Timwari vanotipa makwanisire, Timwari vanotipa mukana nenguva, Timwari vanotipa maruramire ekuti tikwanirisirwe Mwari chavakada pamusoro pomweya noupenyu hwedu. Kuda kwaMwari kuti upenyu hwedu huve nomufaro, upenyu hwedu urarame pamberi paMwari mukuzara kwezvinoreva kurarama. Ishe Jesu achitaura pamusoro pemakwai ake anoti ndimufudzi wakanaka. Unoti anotungamirira makwai, uyezve anomaziva nezita, uyezve anoachengeta. Makwai ashe anofudzwa nemutoo wechizoro chomufudzi. Zviri unhu hwake uye zviri iye unozvipa kumakwai. Kwai iye anopa upenyu hwake kuti makwai ake ave noupenyu uye hwakawanda. Anoatungamirira. saDhavhidhi unonyora pamusoro pekufudzwa kwake naShe achiti Jehovha mufudzi wake anomutungamirira, mudonzvo wake unomurwira, mukombe wake anoti wazara namafuta. Nemhaka yei
nekuti Mwari kana akatidanira kukumunamata anofambisa upenyu hwedu, uyezve unoisa matiri rangaridzo yokuziva kuti ndi Mwari wakatidana. Mwari uri muuzere hwake. Mwari ndi Mwari unotiunza kuupenyu hwakazara. I want to believe kuti Mwari pane chimwe nechimwe chaanotipa nekuchitungamirira machiri, haashuviri kuti mweya yedu kana upenyu hwedu huve mukutambura nokuda kweichocho chaanenge atiunza machiri. Upenyu hwedu hungafamba nomurenje, hungafamba nomumupata, asi Mwari unova nesu pane chero nguva yatingapfuura nomairi. Uchitaura kuIsraeri, Mwari unoti, ndakakuzivisa nenzara ndikakupa zvokudya. Saka Mwari apfudze upenyu hwedu nemukurwadziwa kuri pepeshwa kunoramba kwakadaro. Ndi Mwari wakaninipisa Israel sekuda kwaniita pana Deuteronomy. Andakakuninipisa, asi mukuninipiswa ikoko makumbo ako haana kuzvimba, nguo dzako hadzina kubvaruka. Pamusoro paAbraham Bible inotaura ichiti Abraham wakararama upenyu hwakazara, a full life, akafa ava namazuva mazhinji. Saka Mwari haatidaniri kukusuruvara kweupenyu, arinke aningapfuura nemune zvakaoma kana zvinorwadza. Remember, Ishe wakataura pamusoro pouya akati, izvi zvakaitwa kuti simba raMwari riratidzwe. Saka Mwari akatendera kuti Lazaro afe, waiziva uye wanga akatemera mufaro unodarika, mufaro wavaisimbwa navo vana Marita naMaria vachigere naLazaro ari mupenyu, vaiva nomufaro. But rufu rwakauya rukabvisa Lazaro zvikavarwadza for a season. Asi Lazaro paakamuka, I want to believe kuti ukama hwavo, umwe hwavo hauna kuzova sezvazvaiveri pakutanga, asi kuti zvakange zvava nesimba rokubwinya kwaMwari. In appreciation kuti Mwari wavadzosera. You remember Ishe achitaura pamusoro mwanakomana wakarashika, akarangarira akati, varanda vababa vangu vane zvokudya zvizhinji, saka ndaakuzokera. Paakadzokera, haana kusvongopfuurira mberi kana kuti haana kusvika ipapo zvikangova mazuva ose ekuti vayangoiswa zvokudya patafura vongodanana vodya. Asi zvinonzi wakaurayirwa mhuru yakakora. And then the testimony inotiradza kuti mukoma wacho anoti, inini ndakasisevenza ndikaita zvose pamusha pano, hamuna kana umundiurayira kwete mhuru, asi kambujana kekuti ndifare neshamwari dzangu. Kureva kuti mukomana uyu paakadzoka, pakaitwa zvinhu zvinodarika zvaisingova nguva yose. Saka Mwari, yes, tinopfuura nemune zvinorwadza, tinopfuura nemune zvinotambudza mweya yedu kana upenyu hwedu, asi izvozvo zvinongova a springboard, kana kuti nzvimbo yokuti zvino tichiwana mufaro
kupfuura watantinawo nokuti ndo zviri Mwari. Amen. Saka Mwari unoda kutidanira kuupenyu huri chokwadi chezviri iye. Tinoshongana pano naDaniel achiti pagore rokutanga kubata ushe hwaDarius anzwisisa namabhuku pane zvaakarava mubhuku yeprofita Jeremiah kuti kwasara makore, kwaifana kuva namakore 70 aita kuti vararame vari muBhabhironi muunhapwa, Mwari ozovadzikinura neroko rune simba. Zvandareva kuti Mwari haana kuvaendesa muunhapwa perpetually kuti vandova muunhapwa nokusingaperi, asi kuti paiva nenguva yakatarwa, paiva nenguva yakaiswapo naMwari yekuti vave kuBhabhironi. Ndozvo zvakaita noupenyu hwedu. Pane nguva dzakatarwa naMwari muupenyu hwedu. Pane nzvimbo dzatinofana kupfuura nomadziri. Pane nguva yatinofana kurarama nomairi yakatarwa naMwari mukuziva kwavo. Vaapostoli vakabvunza Ishe vamuka vakati, saka imi makudzoserei ushe kuvaIsraeri? Ishe vakati, hazvisi kwamuri imi kuti muzive. Amen. Nguva dzakatarwa naBaba mukuziva nomusimba ravo. Saka Mwari vakatara nguva, asi Ishe vanoti, imi chigarai muguta kusvika mafuitwa nesimba rinobva kumusoro. Simba rimwe chetero Mwari raakatara naro nguva. Simba rimwe chetero Mwari raakagadza nguva dzavaifanira vararame nokupfuura nomukati madzo. Kwai simba iroro rive mamuri. Kana rava mamuri, then imimi muchava zvapupu zvezvokwadi yemuMwari hwaMwari. Saka madekwana ndangotaura pamusoro pesimba rokunamata. Amen. Now, Daniel ari pakunamata nokuda kwenguva yakatarwa naMwari, iye wakaenda kuBhabhironi achi chikomana chidiki. Tinoziva akaiswa kuchikoro chokudzidziswa uchenjeri hweBhabhironi aine shamwari dzake Meshach naAbednego. But now Daniel wakura, unoverenga mubhuku yeprofita Jeremiah, anonzwisa kuti anofana kuva makore 70. Saka iye anga ararama munyika iyi kwe68 years. Saka simple mathematics dzaingomudza kuti kwasara 2 years. But aziva izvozvo, apiwa kunzwisisa kwekuti inguva iyi yasara, zvanzi akazviisa pamberi paMwari nekunamata. Datingoona pfungwa iyi madekwana ano kuti Mwari pane zvavakatemera upenyu hwedu musimba ravo. Mwari pane zvavakatemera kurarama kwedu mukuziva kwavo. Kana tava kushonganiswa nazvo, ama panofana kuti tishonganiswe nazvo tiri musimba rimwe chetero rokutembera kwake. Nokuti rugwaro runoti, takaropafadzwa isu nemafadzo ose omweya kudenga muna Kristu Jesu, nyika isati yavambwa. Amen. Saka zvatakagoverwa naMwari muchimiro chomweya akwanise kunozvibata tiri munyama. Saka Paul achiti, imi vakati manzwa shoko rezvokwadi, Mwari wakakupai mweya mutsvene uye rubatsvo kuratidza kudzikinurwa kwedu. Then oti, ndaziva nokunzwa pamusoro pekutenda kwenyu, handireke kukunyengetererai kuti mweso enyu emwoyo yenyu abengenutswe mukuziva kuri kwechokwadi kwezvakatemberwa naMwari nomweya wavo, zvisingabatiki munjere dzinongova dzenyama. Saka tinodanirwa pano sezvaona Daniel aoneswa nguva yasara
zviitike. Zvanzi wakarinzira chiso chake pamberi paJehovha nomunamato neminyengetero nemikumbiro nekuzvinyima namasaga namadota. Sei Daniel wakadaro, hama chizoro chaMwari chakauya pamusoro pake chakamupa kuti apinde mugiya kana munharaunda dzekuti agone kubata zvaidiwa naMwari pamusoro pake. Mwari avakwanirise zviri shoko ravo kana isu tikafunga kuti nokuti Mwari wakataura saka zvichangova. Mwari wakataurira Abraham akati vana vako vachavanakwa 400 years. Asi ndichavadzikidura nokuri kune simba. Hama nguva yakati yasvika, tikaenda pana Exodus chapter 2, toona kuti Israel vakanamata vakachema kuna Mwari, rugwaro rwoti Mwari akarangarira sungano yake yakaita naAbraham, Isaac naJacob. Saka vimbiso dzaMwari nezviri zvaMwari zvinowanikwa bedzi nokubatwa nesu kana tapinda munharaunda dzeunhu hwazvo. Zvinotora kunamata. Saka Daniel anzi ndiri pakunamata, ndaneta kwai murume uya Gabriel akauya akati, iwe Daniel uri munhu unodiwa kwazvo, ndauya kuzokupa kunzwisisa. Tinoziva kuti ipapo ndo paakaudzwa pamusoro peDos 70 weeks kuti ichava nguva yakadii yokuti isu tiunzwewo tiuye mukutenda uko. Saka Mwari wakataura naDaniel akamupa kuziva kuri kwechokwadi mashure mekunge azvipa kukunamata. Amen. Zvinoreruka kwatiri nguva zhinji kukomplena pamusoro penguva yatiri kufura nomukati mayo, kungochema pamusoro pemadambudziko ari kushongana neupenyu hwedu. Asi hama, Mwari watipa rimwe gorezve, Mwari watipa mumwe mukanazve. Ama ngatitarirei nokucherekedza upenyu hwedu takatarira nenzira yeshoko raMwari. As I said, Mwari haana kukudanira kuti ungova wokushupika nemadambudziko nezvinorwadza nehosha nezvinongotambudza zviri nyika ino. Asi tikada hedu kuzvigamuchira nenzira iyoyo, tichangoraramirwawo mazviri nenzira imwe cheteyo. Asi I want to believe kuti Mwari wakatidanira kwaari aine chikonzero noupenyu hwedu. Ishe vatibatsire. Amen. Saka tinowana sei, tinokohwa sei zviri vimbiso dzaMwari pamusoro pedu, hama tikatarisa zvinongouya bedzi nenzira yekunamata. Amen. Atingoshuviri, atingopangi, atingotarisiri kuti zvive, asi kuti hama zvinouya nenzira yokunamata. Pane chinodiwa naMwari chiri seri kwezvaungadai uri kufura nomukati mazvo. Pane chaidiwa naMwari pamusoro pevaIsraeri, asi wakavatendera kuti pamuke Farao asingazive Joseph. Akavatambudza kusvika vakachema nokunamata pamberi paMwari. Ndo zvaidiwa naMwari kuti vasvike pakutedza nenyaya yavo nenzira yokunamata. Dai Mwari vakatibatsira kuti panguva ino neawa ino yatiri kurarama, nyaya yako uiendese kuna Mwari nenzira yokunamata. Ishe vatibatsire. Kunamata pane zvakunoita
kana wapinda mukati mako. Kunamata pane zvakunobata kana woraramira unhu nomweya wekunamata. Amen. Saka kunamata kunounza kwatiri kuti tikwanise kundopinda munjanji yekufamba nokuita kwa Mwari. Kunamata kunotiunza mupfungwa nomukujekeserwa kwekuda kwa Mwari pamusoro pedu, zvisingaitwi nenzira inongokwanirisa izvo tinenge tichida. Nokuti kana tikauya nenzira yokunamata, izviro kwazvo Mwari unotipa chatinokumbira. Asi nokuti zvauya tazviwana nenzira youmwari hwaMwari, hatiwani koga ichecho chatiri kuda. You remember, Abraham anamata pamberi paMwari, achema kuna Mwari nomunamato, akati chiripiko chipikirwa chamakandipikira. Elieza weDamasiko ndiye achawa mudyi wenhaka yangu. Mwari vakamutora vakati buda kunze, vakamuratidza nyeredzi, vakati kana ukagona kuverenga nyeredzi uchagona kuverenga vana vako. Kwai Abraham akatenda Mwari, zvikanzi kwaari ndiko kururama. Can you see? Haana kungotenda Mwari, Mwari akamuitira zvaakanga ataura. But ari kusvika pane imwe nhanhozve inodaika kungogamuchira mwana iyeyo yekuti wakanzi wakarurama. Nokuti wakarurama, Abraham akachifamba zvino pamberi paMwari murerumu yekururama kwaMwari, akanzi shamwari yaMwari. Akapfuurira mberi pakuti Mwari akati, ndingamuvanzira here zvandinoda kuita. Andinoona zvese izvo zviri panheyo dzekuti Abraham wauya kuna Mwari nenyaya yake nenzira yokunamata. Pano Daniel anonzi ndoda kukupa uchenjeri nokunzwisisa, kwete kuti angoudzwa nokuziva kuti kwasara 2 years, but akupiwa uchenjeri hwoudzamu hwokuita nokubata kwaMwari neMwari zvaakada pamusoro peupenyu hwake neIsrael. You know, kunamata kune effect, kune zvakunoita paupenyu hwedu. Kuda kwaMwari kuti tinamate, kuda kwaMwari tifugame tiuya pamberi pake nemwoyo yedu, but izvo hazvingoperera pauti tafugama tanamata, asi kuti Mwari pane chavanoda. Mwari vane nyasha nehanya nemweya yedu. Kana zvikava kwatiri semhinduro yaMwari pamunamato wedu, zvine zvazvinoita patiri pamweya yedu. Amen. As much as ndokwanisa kukumbira Mwari, ndashayiwa chokuti ndipeiwo, Mwari wondipa upenyu hwopfuurira mberi, but hazvizovisa izvozvo koga, asi kuti pane zvazvinoisa imwe mileage pakufamba kwemweya wangu. Amen. Ama Mwari vanotiitira zvakawanda. Mwari vanobata noupenyu hwedu, Mwari vanobata nenzira dzedu. Asida kukuudzai, chii chinoitwa nekubata kwaMwari pamweya yedu noupenyu hwedu? Zvinovandudza, zvinosimudzira, zvinokwanirisa upenyu hwedu kusvika pachiyero chakaita sei. Mwari vanoita zvinhu muupenyu hwedu. Kune ava nemakore maybe 15 ekurarama, zivai kuti kubva paday 1
ndi Mwari angachikuchengeta kusvika masvika 15 days. Kuna avo vari kuchikoro, ndi Mwari ari kuita kuti mukwanise kuita zvamuri kuita. Ndakachiona pagrupu yekuchechi kuti uyu wapasa makorokotodii, asi ndazongoona pasi pacho pakati kunzi electronic report is subject to alteration. Saka pana B pakangoiswa D kana kuti U ne. Saka asati anyatsa kufara, chazofara zvanyatsoita chaizvo. Izvodi asinoita Mwari kuti akapasa bvunzo yaakanyora. Right. Izvozvo ndi Mwari vanozviita. Amen. Tonzwisana? Amen. Right. But takambokuudzai takamboona pane imwe nguva kuti zvinhu zvakanaka zvinogona kuitika muupenyu hwedu, kwete nekuda kwedu. Tawisana? Job aiva nevana vake, waiva namatiro. Kana vakaenda kunoita mitambo yavo, vapedza mitambo yavo, Job waiva namatiro. Andi munogona? Saka vairarama. But vakararama too long muhunhu hwokungonamatirwa Mwari vachizviita. Wakaipa paakazouya akuda kurwisa Job, vana vake were very easy target. Vakafa isi. Aditi? Vakawirwa nemba, is that right? Vari pamufaro. Saka it's good kunamatirwa zvakanaka zvichiitika, but panofanira kuva nenguva yekuti unamatirwe. Amen. Vachibvunzwa Ishe Jesu pamusoro pavadzidzi vavo, vakanzi vadzidzi vaJohani vanozvinyima zvokudya, ko seiko venyu vasingazvinyimi zvokudya? Ishe akati kana mwenga aine chikomba, there's no need yekutsanya, asi ndichabviswa pakati pavo. Can you see? Akataura Simon Peter akati wakaipa akakukumbira kuti akuzungurisa zviyo, asi ndakakunyengeterera. Yes, there was time yekuti Ishe wainyengetera vadzidzi vake, akavanyengeterera. But one day akazovaudza musabuda muno muguta. Amen. Kwai vese vakaungana panhu pamwe nemoyo mumwe vachinamata. Pavakange vakunamata ivo, mweya mutsvene wakadzaka ukavazadza vose. So there's that need yekuti tinamate. Amen. Yes, things have been happening muupenyu hwedu. Ati munozviona? Maybe there was somebody aitinamatira. Nyasha dzamwari dzazvingotisesedza tichifamba. Asi hama, izvozvo hazviunzi paupenyu hwako. Ndakukuradze kuchindishi. Zvinhu zvinoitwa naMwari, yes, Mwari unoite zvinhu. Mwari unotichengeta, Mwari unotirwira. Asi kana pasina chiri chaMwari chinobata matiri, chinondokweva zviri Mwari, Mwari vanogona kutiitira totadza kuzviona. Can you see? Mwari Ishe Jesu akauya kuJerusarema kuti ariwanise ruponeso. But Jerusalem ranga risiri muchimiro chokunamata kuti rizive nguva yaro. Zvakapfuura. Asi nekuti Ishe wauya muJerusarema, rugwaro runoti vakaunza vanorwara, vapofu, vese vane madambudziko mutemberi muJerusarema, Jesu akavaporesa.
Can you see? Pane zvinoitwa. Asi kana kunyangwe Isaka zviita. Because iwo vanga vasiri munharaunda dzimwe chetedzo nekubata kwaShe. Hazvina zvakaita pavari. Kwapera 40 years. Jesu abviswa panyika. Jerusalema rakakombwa rikaparadzwa. Hapana chidhina chakasara chiri pamusoro pechimwe chidhina. Ropa rakaerera serwizi muguta reJerusarema. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti Ishe pavakauya, ivo havana kuva muchimiro chimwe chetecho sezvaive Ishe. Asi hazvina kutadzisa kuti Jesu apodze ari muJerusarema. Hazvina kutadzisa kuti vamhetamakumbo dzifambe Jesu ari muJerusarema. Saka hazvitadziki kuti upenyu hwako huchengeteke iwe. Ufambe, upashe kuchikoro, uwane basa, upone pakurwara, Ishe achizviita. Asi izvozvo hazvina chazvinozondobata pane zviri upenyu hwemweya wako mukunamata kwako. Saka zvikava zvakadaro, uri munhu anonzwise urombo. Uri munhu ari murombo pane zviri zvoushe hwaMwari. Kana zviri kuita kwaMwari zvisingazove ne-spiritual application, zvisingazove nezvazvinoita pamweya wako, zvisina zvazvinozokurisa paupenyu hwako mukunamata kwako. Asi rugwaro runoti zvinotora kunamata, zvinotora kupa upenyu hwako kuna Mwari nenzira yokunamata. Chii chouri kuda? Don't just wish for it. Hakuna kungochitarisira, hakuna kungochipanga nekuchishuvira. Chiendese pamberi paMwari nemunamato. One, uchachipiwa. But kana Mwari akukupa, Bible langu lachiti Mwari ndimweya. Haakupi chinhu chinoperera pakungova munyama. Whatever, ingava dzidzo, ringava basa, kungava kupodzwa, hazviperere pakungova munyama. Pane zvazvinondobata, pane zviri mweya wako. Izvozvo hama zvichasimudza upenyu hwedu. Amen. Tiri zvapupu zvokubata nekuita kwaMwari pakati pedu. We have seen vana vachizvarwa pakati pedu, vachikura pakati pedu, vachidzidza pakati pedu, vachiwana mabasa pakati pedu. Saka hatichisiri zvataiveri 20 years dzapfuura. Tava navana vakadzidza kudarika zvataiveri 20 years dzapfuura. Tava nekuradzwa kweshimba raMwari pakati pedu zvinodarika 20 years dzapfuura. Asi chimiro chedu mumweya chinoenderana here nezvatiri kuona zvinongova zvinopfuura, zvinopfuudza, zvinobata nemuupenyu hwedu panyama. Standard yemweya wedu iri kufamba here sestandard yeeducation yatiri kuwana pakati pedu. Kubudirira kwatiri kuita panyama zvinoenderana here nekusimudzirwa kwedu pamweya. Dai Mwari vakatibatsira nokuti shoko rezvokwadi kuti 20 years dzapfuura takange tisina motikari panze apa dzinopakwa sedziri kupakwa naso. Tasimudzirwa, asi mweya yedu iri kupi? Tasimuka here pamweya yedu sekusimuka kwataita pachimiro chokuva munyama? Mwari vatsinzwire nyasha. Daniel anoti ndiri pakunamata
nokuda kweunapa waiva panyama. Anoti ndakaenda pamberi paMwari ndikanonyengetera nokuda kwezvivi zvangu, nokuda kwezvivi zvemadzibaba angu, nokuda kwezvivi zvorudzi rwangu namasaga namadota, ndikatsvaka chiso chaMwari nokuda kwoga kwe2 years dzasara dzeunapwa munyika yeBhabhironi. Amen. Tasvitswa papi nechimiro chedu? Tasvitswa papi nekunamata kwedu? Ama kunamata kune simba rakunobata paupenyu hwedu kana tikatora nhando imwe neimwe yekurarama kwedu tichizviunza pamberi paMwari nenzira yokunamata. Mwari vatibatsire. Itsika yedu, chiitire chedu, chekuti tinoda kungoti kunyange panonyora mazamanisheni magrade 1 chaiwo anongoti tida kunamatirwa, toda kuti Mwari andifundise kuti Mwari andiitire. Yes, mufungo iwoyo nechido ichocho zviri kundobata muchiro chakadii pamweya yedu, zviri kundovakei paupenyu hwedu. Ndoda dambudziko ratinaro nderekuti tinosvivira, tinoda kuti Mwari vatiitire ichi, Mwari vatiitire ichi, Mwari vatiitire ichi, tiine vimbo negutsikana yekuti Mwari vanozviita. Asi Mwari vazviita, mweya yedu iri kusimuka here pamwe chete nekusimudzwa kwatiri kuitwa pane zvinhu izvo tinosvivira nekukumbira pamberi paMwari zvine chekuita noupenyu huno. Veremu chapter 12 verse 1. Veremu chapter 12 verse 1. Read up to verse 3. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu netsitsi dzaMwari, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro yenyu uchivandudzwa, kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza kwakakwana. Nokuti nenyasha dzandakapiwa ndinoudza mumwe nomumwe uri pakati penyu kuti arege kuzvifunga mukuru kupfuura paanofanira kufunga napo, asi afunge nokufunga kwakachenjera, mumwe nomumwe nechiyero chokutenda sezvaakagoverwa naMwari. Now, Paul anti ndinokumbira nokupanga nekusvivira hama kuti imi musafananidzwa nenyika, asi kuti mushandurwe. Amen. Now, tiri panyika, sezvatinoda zvokudya nenyikawo navari venyika vanodawo zvokudya. Tinoda zvokufuka navari venyika vanodawo zvokufuka. Tinoda pokugara navari venyika vanodawo pokugara. Asi pano tinoudzwa nyaya yokuti isu tishandurwe, nyaya yokuti tisafananidzwa nenyika. Nyika inoda zvainoda kuti irarame muchimiro chinongova nyika. Vanopanga zvavanoda. Nyika inopanga zvainoda nokuti ndo inongova nyika. Inodira kuti irarame muchimiro chainoraramira, zvongoperera ipapo ndo zvinongova nyika. Asi isu takavunzwa nokuraramiswa panyika kuti tipfuure nezvatinopfuura mukati mazvo tiri panyika, kwete kuti zvingova izvo tingovawo sayo, asi kuti tishandurwe tisafananidzwa nayo. Amen. Kwai tizive kuda kwaMwari kwakanaka kwakakwana,
ndiko kunamata kwedu kwomoyo. Pane zvinoitwa nokunamata uku kana takuunza pamberi paMwari, kunyangwe tichinamatira chero chinodiwa chiri panyama. Remember, Ishe kurenje vakanzi navadzidzi vavo, vanhu ava tikaudzwa kuti vaende vanofira munzira, vanofenda munzira, havana chokudya. Zvikanzi vapeize chokudya, zvikanzi hatina chatinacho isu. Kunyangwe tikatenga chingwa chemadhenara ne100 havakwani vanhu vakawandisa. Ishe akati mune chii? Zvikanzi tine hove 2 nezvingwa 5. Ishe vakatiunzai izvo kuno. Zvaunzwa kuna She akazviropafadza, vakadya vakaguta. Ishe akati unganidzai zvimedu zvasara. Kwai zvakazara swanda 12. Why 12? Say it's now zara 13. Say it's now zara 10. Ama zakava chiverengo chiri chomweya. Amen. Vakapiwa chingwa ichi. But remember, Israel vakarashika iko zvino vari murenje. But one day, Mwari achavatumira nhume 2 dzichavaunza kuzvokwadi yeshoko raMwari. Pachasarudzwa 144,000 kubva kumarudzi 12 eIsrael. Amen. Vachapiwa chingwa ichocho. Those 12 baskets. Chinomira 12 tribes eIsrael. Amen. Can you see? Amen. Ishe vanoita zvinhu zvine chiverengo. Pavakazopiwa vaya zvekare vamwe vaya 4,000 nezvingwa 7 nehove shomanene, vakati vadya vaguta, pakaunganidzwa mabasket 7 anomirira mazera 9 ekereke chiendeni. Hakuna chinoitwa naMwari chiri panyama kana ari Mwari unochiita vanhu vakajekerwa nazvo nokuziva zvazvinoreva pamberi pavo, chisina chiverengo chacho nezvachinoreva mumweya. Saka musanamata savafarisei, kwai vanofunga kuti vanonzwika nokuda kwokuwanda kwamanzwi avo. Patinonamata atifanane navaedheni, atifanane nenyika, nekuti hatinamatiri kuti tingopiwa chatiri kuda ipapo zvoperera ipapo. Tinonamata kuti mweya yedu isvitswe pane chimwe chiyero. Kana tabata chakavanzika chikudiwa naMwari munyaya yatiri kupfuura nomukati mayo. Saka Ishe Jesu vachiti musangonyunyuta sezvakaita vaIsraeri. Tinonyunyuta, tinongocomplaina, murmuring every time. Nekushupwa kwatinoitwa neupenyu huno, nekushupwa kwatinoitwa navarume, nekushushwa kwatinoitwa navana, nekutambudzwa kwatinoitwa nevatogara navo, nezvose zvatinoitirwa. Every time we are just complaining. Zvanzi musaita izvozvo ndozvakaitwa navaIsraeri vari murenje. Vaikomborenerei vari murenje? Nokuti vakanga vachirwadziwa, vakanga vaine nzara, vakanga vasina zvokudya, vasina mvura. Havana kuzviziva kuti kushayiwa kwavo mvura nekushayiwa kwavo zvokudya kwaida kuti Mwari avape mana. Kana vapiwa mana, voziva kuti munhu ararame nechingwa koga asine shoko rokubuda mumuromo maMwari. And you want the spiritual application. Pane chiri chikamu chiricho zvomweya pane zvinoitwa naMwari kwatiri panyama. Saka kunamata ndozvakunoita kuupenyu hwedu. Dai Mwari vaitibatsira nomukana watapiwa nenguva yatapiwa, ama ngatimozvipai kukunamata. Timbonamata. Amen. Tinonamatirei. Look at yourself. Imbozvitarisa zvawaveri panyama, zvawaveri pakurarama. Unokwanisa kutora chipimo chimwe chetecho ukachiona kuti ndo zvawaveri pamweya wako. Wadzidza, wavakuziva, waenda kuchikoro, mweya wako
wasvika here palevel yokudzidza kwako kwaunako kwacho panyama. Can you rate yourself nenzira imwe cheteyo? Waane degree nokudzidza kwako, komweya wako wapa standard ipi yokurarama kwako? Zvinosuvisa kuti tingadari tine degree but kune zvaMwari tiri muECD. Hapana chatiri kumboona, hapana chatiri kumbohwisisa, hapana chatiri kubata. Bhabhiri panorati musafananidzwa nenyika. Amen. Ndochikonzero Bhabhiri rati paverse 3. Just watch. Verse 3. Dzokora kuverenga verse 3. Verse 3. Nokuti nenyasha dzandakapiwa ndinoudza mumwe nomumwe uri pakati penyu kuti arege kuzvifunga mukuru kura paanofanira kufunga napo. Can you see that? Amen. Kana tikawana zvinhu, kana tikawana zivo, kana tikawana mukana, unotipa kuti tive namazvionero atinoona nawo. Kunotipa tive namaziviro atinoziva nawo. Can you see? Asi Bhabhiri rati nokuti ndo zvinongova nyika. Amen. Kana mwana akakura ari munyika, anosvika pamastages eupenyu anosvika pakufunga kuti ari pane imwe standard. Ani munoona? Aachada kupfeka nomupfekero uyo, aachada kukama vhudzi nomukambiro uyo. Anosvika pane chimwe chero chaanofunga kuti ndaapane imwe standard. Then rugwaro rwoti imimi muri vana vaMwari musafunga zvinodarika pamunofanira kufunga napo. Vadzidzi vakatumwa naShe vakaenda vakanoparidza, kwai hosha dzikabva, mweya yakaipa ichibudiswa, vakadzoka vachifara, Ishe chimbogarei pasi kubvunzai testimony. Chii chaitika? Takakukuudzai kuti mweya yakaipa taingoigudurura, hosha idzi pava pasina yaimira pamberi pedu. Ishe akati hold your horses, musafara nokuda kwezvizvi, rather farai kuti mazita enyu akanyorwa kumusoro. Musafunga senyika, musaona zvinhu nestandard yenyika. Muri vana vaMwari. Musapima upenyu hwenyu nechipimo chenyika. Muri vana vaMwari. Regai kungofunga zvamusingafaniri kufunga, asi kuti nechiyero nechipimo chenyasha dzamakapiwa nokutenda kwamakapuwa. Can you see? Yera upenyu hwako nechipimo chokutenda. Kutenda kunotiunza kukunamata. Kwai imimi tsvakai muzive kuda kwaMwari kwakanaka kwakakwana kunogamuchirika naMwari wacho. Kwai ndiko kunamata kwenyu kwomoyo. Amen. Panofanira kuva nechipimo ichocho chesimba rokunamata pamusoro poupenyu hwenyu. Amen. Nokuti hama zvikabva pakunamata, pane zvazvinoita. Amen. Tikacherekedza Hana waishuvira waida mwana kana kuti vana. That is normal. Munhu wese unoda mwana. Hana somudzimai wose waingodawo mwana. Amen. But akaenda pamberi paJehovha akandonamata. Amen. Chido chake chaida, it was very natural.
chinhu chinongodiwa nomunhu wese panyama, asi nokuti wakazvitora nenzira yokunamata. You know, that's the difference, ama. Right. Matorero oita nyaya yako unaitora nenzira ipi? Ndochikonzero Israel vakati vadzukunurwa havana kuva mumweya mumwe chetewo waiva muna Daniel paainamata. Remember, kwai ainamata achikumbira zvivi zvamadzibaba ake, achikumbira zvivi zvorudzi rwake, achikumbira zvivi zvake. Amen. Nenzira imwe cheteyo Nehemia wakashushikana mweya make, dakara mamba akazviona kuti munhu uyu pane zvaanofungawo. Paakabva achidzokera Jerusarema, we don't read kuti Jeremiah akadzokera kuJerusarema. He was old. Wakafa maybe 2 years zvisazapera, haana kudzokera kuJerusarema. But vana Nehemia vakadzokera kuJerusarema, vana Zerubhabheri vakadzokera kuJerusarema. Ndizvodi makanotarisa unhu hwavakararamira wakasiyana navamwe vanhu vese, nekuti vamwe vakawana mukana wokuti vanamati vanamata, saka Mwari akudzosa vanhu vake. He had to do it, nokuti nguva yanga yakwana. But ndavanani vakanoraramira zvakakumbirirwa naDaniel. Pavakadzokera Mwari akaropafadza, nokuti ndozvaive shoko rake. Chii chavakaita? Vakatanga kuvaka dzimba dzavo. Hagai akauya kwaari akati, kwe munoiteiko imi? Makasunungurwa, makadzukunurwa kuti muvake temberi yaJehovha, but munoitei? You are busy kuvaka dzimba dzenyu. Zvichibva muropafadzo yamakapuwa nokuti Mwari wakudzikinurai. Vakakangama nemhaka yei? Havana kubuda nechikonzero chokunamata kwavo. Vambokuudza kuti vana vaJobho ndozvakavaurayisa izvozvo, vaita zvokunamatirwa. Can you see? But chipimo chaupenyu hwedu sei chichitadza kuva chipimo chedivi romweya wedu. Dai Mwari vakatibatsira. Amen. Impact yeropafadzo yaMwari pamusoro poupenyu hwavanhu iri kundodii kana taakuenda tondoona imba yaJehovha. Ndozvavakaita muIsrael. Vese vakanga vaane good living, imba dzavo dzakanaka, zvose zvakanaka. Mukatarira kune divi rezviri zvaMwari zvakanga zviri zvinonzwisa uromo. Handi munovona? Ishe vatibatsire. Mwari vatiitira zvakanaka. Mwari vakupa basa. Mwari vakupa maruramiro ekuwana mari. Zviri kuitika paupenyu hwako. Sure, we can see the signs. Haushandise kambudzi, because God is blessing you. Pauishana. Ini nazo ndakashandisa mbudzi gore ripi, handisina mbudzi. God has blessed me. Yes. Kokudivira Mwari kune Android futi. Kana kune kambudzi. Padivi rako pamweya, chii chauri kuita chinoenderana neropafadzo Mwari akakuitira panyama. Zvatinowana ama ngazvibve pakunamata. We go back to Hannah. Hannah naturally aidawo mwana semudzimai weshe ari panyika, but nyaya yake akaendesa kuna Mwari nomunamato. Towisana. Paakapiwa mwana weresult yemunamato, akamutora mwana iyeyo akamuendesa kune zviri zvomweya, and he became a mighty prophet.
muprofita wokutanga muIsrael kudzosera Israel kukunamata. Kubva pana Samuel pakazotanga kuuya vamwe vaprofita. Nemhaka yekuti pana mai vakada mwana, kwete sekungoti mwana, but nokuda kwokuti vakazvitsvaka kubva kuna Mwari. Ama kana Mwari vakatiitira, ama zvine zvazvinopangidza pamweya yedu. Pane zvazvinoita, pane impact pakereke yaMwari. Amen. Aive kereke ine urombo, vanhu vakafuma kudzimba dzavo. Aive kereke iri murima, vanhu vari muchiedza kudzimba dzavo. Ishe vatibatsire. Ndakaitei neizvo Mwari vakandiitira panyama. Zvakabvepi? Was it minduro yaMwari pakunamata kana kuti zvakangovapo? Dai Mwari vakatinzwira nyasha. Saka Paul anoti Mwari si zvavakakugovera kutenda usazviona zvinodarika zvounofana kuzviona uri. Amen. Cherechedza upenyu hwako, cherechedza mweya wako. Uri kurarama zvakadii pamberi paMwari. Usazongoguma wava munhu anongogara achingokomplaina. Ndareva ndikati Mwari haana kutidana kuti tingova vanhu vemunhamo perpetually. Tingoraramira mukurwara nguva yose, tingoraramira mukushayiwa nguva yose. Hazvirizvo, but tinopfuura nemunguva idzodzo Mwari aine chikonzero pamusoro pedu zvine chekuita nemweya yedu. Amen. Mwanakomana wokurashika akapfuura nomurima riya raakapinda nomariri, but zvakamupa kuti akwanise kuzoita appreciate kunaka kwokugara pamba nababa. Kenisi? Akazova nomufaro unodarika waaisiva nawo. Mukoma akava achikomplaina, hanambope unyange kambudzi chaiko kuti nini ndifanire shamwari dzangu. Baba vake vakamutora vakati pane chaunga usingazivi, chauchaziviswa nekuti munina wako uyu adzoka pamusha pano. Ndechekuti zvese zviri panezvi ndezvako. Kenisi? Anga asingazivi izvozvo, anga asina kuchekerwa nazvo kuti zvinhu izvi zvaiva zvangu. Kenisi? Achifunga kuti baba vari kundinyima kambudzi, iye aichemera kuti apiwe kambudzana, yet danga remangamera, danga ramakwai, remwombe, zvese zvaiva zvake. But haana kuzviona kudakara pane chiitiko chaitika pamusha. Amen. Mama Mwari vari kukupfuudza, Mwari vari kukufambisa, Mwari vari kuita kuti uve pauri vane chikonzero. Amen. Iwewe songana nacho chimiro ichocho nomunamato. Amen. Uchaona ukuru hwaMwari, uchaona simba raMwari, uchaona kubata kwaMwari. Haungorwirwa bedzi nokupiwa zvakafanira panyama ino, asi kuti standard yemweya wako ichasimukira. Kenisi? Nokuti hazvisizvo hama kuti tive navanhu vakafuma panyama, kuti mweya yavo vachingova varombo, vasina maruramire. Because kana uine mari ukasangana nechallenge, you just fall back on your account. Wonotora mari wogadzisa dambudziko. The same applies. Tofana kuva vakafuma pamweya yedu, kwatinokwanisa kudzokera kwazviri kana taona chinodiwa chosimuka poradzikwa simba roukuru hwaMwari. Tinowisana. Ishe vatibatsire. Amen. Kwete kuti hama tirambe chingova vanhu vanongotambura pane zvinhu zvine chekuita nokunamatwa kwaMwari. Hazvifaniri kuva zvakadaro.
Amen. Hana wanamata Mwari wakampa mwana akava blessing ku Israel. Rakeli akabata Jacob by the collar. Akati zviri nani ndife kana ndisina mwana. Amen. Saka ndini Mwari here zvikanza tora murandakadzi wangu Bhirawo abereke mwana pamavhi angu ave mwana wangu iye. Amen. I want to believe mwana akaberekwa was Judah. Amen. Amen. Let's just go back. This is what to see. Is it Bilha kana kuti akaberekwa nomurandakadzi wa Leah? But it's okay. On Genesis, I just want to see something there. Chapter 30, yeah, Genesis. Chapter 30. Just start verse 1. Yes, 1. Zvino Rakeri wakati achiona kuti aberekeri Jacobo vana, Rakeri akagodora mukoma wake akati kuna Jacobo, ndipe vana kana usingandipi ndichafa. Papa Jacobo akatsamwira Rakeri akati, ndiri panzvimbo yaMwari kani wakakushayisa chibereko. Iye akati, woyo murandakadzi wangu Bilha, pinda kwaari kuti abereke pamabvi angu neni ndiwane vana kwaari. Akapa Bilha murandakadzi wake kuti ave mukadzi wake. Jacobo akapinda kwaari. Zvino Bilha akava nemimba akaberekera Jacobo mwanakomana. Rakeri akati, Mwari wakandiruramisira akandipa mwanakomana. Naizvozvo akamutumidza zita rinonzi Dhani. Amen. Dhani zvinoreva a judge. Amen. You see? Akapiwa mwana wairatidza uye chapupu chejudgment yake pane zvinhu zviri zvoumwari hwaMwari. Nokuda kwezvaiveri iye neunhu hwaakava nawo nekushuvira chaakashuva. Endai pavhesi ya okay, let me just get there. I was looking at the verse now, but okay. It's verse 22. Verse 22. Zvino Mwari akarangarirawo Rakeri. Mwari akamunzwa akazarira chizaro chake. Iye akava nemimba akabereka mwanakomana. Akati, Mwari wakabvisa kuzvidzwa kwangu. Akamutumidza zita rinonzi Josefa, achiti, Jehovha ngaandiwedzere mumwe mwanakomana. Amen. Joseph zvinoreva prosperity. Amen. Kwai Mwari akarangarira Rakeri akamunzwa. Ati munobona? Amen. Now, zvotionesa pano kuti sahana wekare Rachel nyaya yake yakanga isati yekungokomborena, yekungonyunyuta, yekungochema, shungupadzwa nedambudziko raaiva naro. It means nyaya yake waiendesa kuna Mwari, wainamata. Kudakara Mwari akamunzwa. Mwari amunzwa, mwana waakabereka wakava dzikinuro yeIsrael panguva yenhamo iya yenzara yakazouya. Andi munobona? Mwana waakazobereka akava kunyaradzwa kwaJoseph, kwa Jacobo baba vake. Toziva kuti akataura achiti Mwari uchandiwedzera mumwanakomana. Mumwana waakawedzerwa
ndi Benjamin. Amen. Anongova ndiye maonekere Israel nhasi uno yakudzoswa kuna Mwari. Ama kunamata kunoita kuti zviri zvaMwari zvibate noupenyu hwedu mukurarama ikoko kunongova kwepanyama. Tinowisana. Hauzongofara panyama yako koga, uchafara pamweya wako. Hauzongofumiswa panyama koga, uchafumiswa pamweya wako. Tinowisana. Nekuti hama zvingava kunyangwe kukura chaiko, ama kubva muumwana tichikura zvinotiexposa kune zvinhuwo zvikuruwo futi. Can you see? Zvinokuita kuti upinde mune zvimwe zvimiro zvaunga usati uri mudiki. Then ukangokura panyama usingakuri pamweya, zvinobata zera rako panyama zvinokubata. Woshaiwa maruramire ekurarama muutsvene hweshoko raMwari, nokuti kuchiyero ichi chomweya hapana chiri kukura. Can you see? Uri kukura panyama. Kukura panyama kunoita kuti ufanire kuroora. But kana usingakuri pamweya, chiona chauchandoroora. Chitarisa chichanokuroora. Chitarisa upenyu hwauchararama. Tinowisana. Aisi nyaya yokungova kudivi rimwe. Namatai isa upenyu hwenyu pakunamata. Musangokura kune divi rimwe. Musangowana madegree kudivi rimwe. Ivayo nedegree kudivi romweyawo. Ivayo vakadzidza kumweyawo. Zvinobvepi? Zvinobva pakunamata. Asi kana ukareka kunamata, I assure you, hazvikutarisa kuti ufunde, hazvikutarisa kuti uite engineer, hazvikutarisa kuti uite doctor, because nyika iri kungozviita isina kunamata. Uchazviwana, but zvichazovei paupenyu hwako, that will be your very distraction. Ndozvaunza kuparadzwa kwako izvozvo. Nokuti Mwari akati achifambisa Israel achidzidzisa kuti vazive kuti zvinorevei pamweya. Munhu ararame nechingwa, unorarama neshoko rinobva kuna Mwari. But chii chavakaita? Vakaramba vachingokura kudivi renyama, vachimwa mvura yepadombo, vachidya mana, vachikura kudivi iroro. Kumweya yavo pasina chinokura. Ndokuudzai, vese vakabuda Ijipita hakuna wani wavo akanopinda kunze kwaJoshua naKaleb. Zvanzi nokuti waiva nomumwe mweya, waikura mumweya wake. Hatikure kana tisinganamati. Amen. But we will prosper nakukuudzai. Tichabudirira kune zvinhu zvinongova nyama. We shall accrue things, ama. Achangorambe chifamba netsoka, tichaita dzimotikari, tichaita dzimba, but zvinotiendesa kupi? Watch now, kana Mwari, kana zvaitika muupenyu hwako kuti wawana zvawawana zvinongova panyama, mweya wako unenge uri pasame standard yezvawaveri panyama, kana kuti kune kwakuparadzwa kwako. Amen. Usakura divi rimwe. Amen. Ndozvakaita mwanakomana wokurashika uya, akakura divi rimwe. Akakura pakuziva nokuona kuti ndofanira kuva nepfuma yangu pano, ndofanira kuva nemugove wangu pano, but rimwe divi akanga asingakuri. Saka akawana pfuma yakawanda yaidarika zvaiveri zera repfungwa dzake, maonero ake, mafambiro ake, matarisiro ake.
Saka pfuma zhinji yaakava nayo yakava the very destruction yeupenyu hwake. Nokuti zvanhu zvisingaenderani. Amen. Ngatinamatei vangukurudzirana madekwana ano kuti ngative neupenyu hwokunamata. Pane zvazvinoita kana tava kunamata. Pane zvinoitika mumweya medu kana tava kunamata. Pane zvinobata neupenyu hwedu kana tava kunamata. Shuwa zvese tichazviwana, asi zvako iwewe usangozviwana semawaniro anoita nyika. Zvako ngazvive chibereko chamabvi ako. Ngazvive a result yekunamata. Ndochikonzero cheJesu Kristu kunyange akaberekwa ari mwanakomana waMwari, haana kuti umwari chinhu chifanira kungobatisiswa, asi wakazvininipisa akanobhabhatidzwa naJohani. Akazvininipisa akaveza mushoko yaJosefa. Akazvininipisa akabvuma kuda kwaMwari. Towisana. Namata. Raramira upenyu hwokunamata. Tsvaka chiso chaMwari. Tsvaka simba raMwari. Tsvaka kubata kwaMwari. Kuti pane chaunozova chikero chisatimukira kushirika. Amen. Zvatinoita ngazviresult yekunamata. Amen. Israel vabuda munyika yeIjipita, vanamata Mwari wavanzwa. Bible inoita chiti pakazouya a mixed multitude. Pakauya muvhenganiswa wavamwe vanhuwo vasina kubuda muIjipita nekuda kwomunamato, vasina kubuda muIjipita nokuda kwokutenda, zvikandodya mweya yavaIsraeri, zvikandoparadza kutenda kwavaIjipita kwavaIsraeri. Can you see? Dai zvikasava zvakadaro pakati pedu, kuti hunhu nesimba nemweya wokunamata uparadzwe nevanhu vakangozvijoinisawo pakunamata. Ndivo vaitanga kutaura ivavo kuti nikisi panapa tiri kungodya zvinhu zvisina nyama mukati, tiri kudya zvinhu zvisina gariki mukati, tiri kudya zvinhu zvisina onyenzi mukati. KuIjipita taidya magaka echitati kana taakudya tinesawaridza tebhura yakanaka namakyukamba acho, zvese ichita masaladi akanaka. Pari panapa kungodya mane yakaoma. Ndo vakatanga. Saka Bhaibheri chiti musazvibatanidza zvisina kufanira navasingatendi. Hazvikurudziri upenyu hwenyu izvozvo, hazvikurudziri kunamata kwenyu izvozvo. Amen. Tinokuisana. Zvinhu zvounoita ngazvibve pakunamata. Amen. Kune vasati varoora, roora somebody anokwanisa kukuudza kuti ngatimbonamatai. Roorwa nesambody anotaura kuti panapa ngatimboita 5 days tisingadyi tichimbonamata. Many somebody will encourage you kuti unamata. Akunongorora senyika kuti wawa of age ndakungorora, ndakura ndakungororwa, ndapota. Don't do that. Ngazvive a result yomunamato, kuti musi wazvinonetsa zvigadziriswe nomunamato. Amen. You remember Rebecca? Rebecca aroorwa naIsaka kwayanga asingabereki. Endai munoverenga rugwaro rinotaura ruchiti ipapo Isaka akanyengeterera Rebecca. Amen. Is that right? Rebecca akazvitakura. A result of prayer. Anyengetererwa, vana vakasundana maari vakarwa. Iye akaita sei?
akaenda kuna Jehovha. Kunyaya ndeipi? Can you see? Kana baba vakanamata, mai vakanamata, pane zvinoitika zvakanaka. That's right. Can you see? Ushawana chinhu as a result yekungoti ndo zvinoitwa panyika. Mwari achida kupa Abrahama mwana, akamubudisa panze akamuratidza nyeredzi, zvikati verenga nyeredzi. Nyeredzi idzodzo ndiani? Ndimi mugere mumabhenja. Yet Abraham aidawo mwana, aizova mudyi wenhaka wembudzi dzake nemombe dzake. Imi muri kudya nhaka yembudzi dzaAbrahama? Handi hadzipo. But you are receiving the blessing yaAbrahama yepamweya. Ndo kwakaendeswa Abrahama naMwari ikoko. Achida mwana akamutsvaka kuna Mwari, Mwari akamupa, kwete wapanyama koga, asi akamupa nemiwo futi. Can you see? Hama, one of these days amakana tapinda mudenga chandoona nyeredzi dziri vana vaAbrahama pakutenga. Amen. Saka ngatiite zvinhu nenzira yokunamata. Whatever chaunoda namata. Ngachive chibereko chomunamato. Ngachive result yomunamato. Raramira kunamata. Then whatever blessing Maria anokupa, uchaziva kwayakabva kuti uyu ndiMwari. Asi zvikasadaro ndikuudzai zvinokanganisa upenyu. Amen. I've seen people vangadai nhasi uno vari muguva vakafa, but Mwari wakavarwira vapenyu. Asi kuti zvijeke mumurangano mavo kuti ndirarame kudai ndiMwari, havazviise mavari. Zvondirwadza zvekare zvokuti kunyangwe vana vavo havadi kuvararamisa, havadi kuvavunza munzira yekuti kunonamatwawo. Nyamba ivo vararamiswa nenyaya yekuti Mwari wapinda. Dai aisava Jehovha sekutaura kwaDhavhidha, vangadai vari mumakuva kutaura kwandikuita kuno. But Mwari unenge warwira. Amen. But zvapera kudaro, munhu anorarama nenzira isati rishoko raMwari. Daniel ana kudaro. Wakanotsvaka chiso chaMwari. Ama ngatitsvake chiso chaMwari. Mwari watipa mukana gore rino. Ngatishandurei maitiro edu. Ngatimbonamatai. Ngatipopai mwoyo yedu kuna Mwari nenzira yekunamata. Ita sungano naMwari kuti handichada chinhu chisiri mindiro yokunamata. Amen. Even carpet yandishanwa, I don't want ndingova necarpet yandishanwa isiri minduro yekuti Mwari wandipa. Amen. Kuti kama kandapedza kumwati iyoyo, hama ichandiyeuchira kuti Mwari anorevei kuupenyu hwangu. Amen. Can you see? Ndochikonzo Rebeka akadzoka kuna Mwari kuti manje murume akanamata, Mwari mukandiropafadza, iko zvino ndazvitakura, but pane hondo futi. Akadzokera futi kuna Mwari uya. Amen. Zvinova zvakanaka sei muupenyu hwako kana zvikawa zvakadaro. Amen. Handireve kuti ndakakwana, ndiri ndozvigona, handireve kuti ndinodarika vamwe, asi ndinongokurudzira nemihama kuti hama Mwari watipa gore rino, ngatimbonamatai. Ngatimboisa mwoyo yedu pamberi paMwari tinamate. Amen. Ngatimbotsvakai nyasha dzaMwari, titsvake chiso chaMwari. Kuti hama kana tikasvika muna June tiri vapenyu, ive result yekuti ndiMwari wazviita. Amen. Kana zvikava saizvozvo hama,
zvinoshandura maonero edu namaitiro edu pamberi paMwari. Zvinokudenga kuti batsira tina zvinhu